ndekwe kuita se mangwana neplani chimboita kamubatikire padhemu unongoziva kasikiri redu rechigalisi unosvika padhenu matu amandaupi kutaura yozero toto ndoiwana mwana wangu kuita sei svika padhenu nese epo aona hana tikuona tivana neita nekuchijadisa aimboona aga ane netunyama ndosikiri racho kakimwese iwe ukasachita unochitwa maona ukasachita unenge wakasara waiza uona tazoona aga nhasi neaga atumanyama last hamazono vanogara netumanyama last kana 4 waiza hwana akaite mwangu iwe ukaita 1 ka iwe pane pachitojuana naThomas vanenge kana 6 atoda kuita munhu 1 so vano chagotoa ku 4 5 waiza wakaenda banoketa chii I think skill yekuchiita iri skill yakasa raingoitwa nemadzitateguru nemadzi father edu skill yakasara tinozwa madezi anaya manje vakutsvaga boyfriend 1 kana girlfriend 1 my get and you make money together. You go through troubles together, you face them together, you go through against the world together. Murara makalife kakanyanya magere. Pane skiri ngoti panapo wabata. Upesa wanzo apera mgeto. Waongoonekwa, waongofamba. Zvizoita kuti usvike 2030 uchipo usati waroro. Saka iwewe terera. Tsvaga mukomana kana musikana 1 anovimbika. Unyatsotora time yako. Love takes time. You get what I'm saying? Love takes time. Boom, you are married. But anyways, what the hell do I know? Ndoto fandri bajura. Sikaskana zingani yezo. Ndoto fandri bajura. Pana uchandoziva. Ndinanga mafungirangu.